Mukahanana was buried yesterday, but the members of the church decided not to put on their uniforms kuenda kuburial because vanoti ivo mukuru wavo akafira kumujolo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, ngatitire zvakanakira channel yedu ikure, share, hit the notification button. Asi mudzimai wavo pamusoro penyaya yese iyi akabva amira nemurume wake akati iye, he who doesn't have a sin cast the first stone. Zvakabva zvashaya basa. Vanhu vazhinji vaifunga kuti mudzimai wacho acharamwa chitunha, asi akabva amira nemurume wake kusvikira murufu. Anoti iye, inini ndakachengetwa, ndaidwa nemurume wangu uye ndinozikamwa nekuchena. Anoti chero musi wavakazonozviuraya akanga aenda navo kunoona memba kuchitungwiza. Then she came back home and he packed a few things akati vari kuenda kumeeting yemaelders and vachibva vanozviuraya. Saka nyaya iripo ndeyekuti uniform inoitisa here kuti munhu apinde denga. Zvine basa re. Vanhu vazhinji vauya vakataura kuti ivo mamethodist, why are you guys so judgmental? Mukuru wenyu haana kudzidzisa here kuti hapana mutsvene? Kwanditi bhaibheri rinongoti kuna vaRoma, for all have sinned and fallen short of the glory of God. Ko zvatakataura zveya zvezuro kuti minista munhuwo vedu wei, ivo vemuchechi vatotadza kurara vachidya nyama, vari busy kujaja munhu kuti kwanzi chichi kuri kunzi vamwe havana kutogona kuenda kunorara kufuneral vachisemeswa zvikuru nekufa kwakaita baba. Chii chakadaro guys? Okay, so inopinza denga here uniform iyoyi kana kuti chingoriwo chipfeko chisina kana basa rose. Kutonga ndekwaMwari. Handiti ko kana vakakumbira ruregerero last moments avo ndiani anoziva? Munhu uyu ari kuti iye anotoziva vamwe mufundisi wekuUnited Methodist vari kurotera small house vatori nevana 2 asi ari mufundisi zvakare. Vamwe vanoti uniform ndokunamata here? Ndiani asingatadziri Mwari? Sorry havo, mujolo went wrong, but ihobo vanotozivikamwa vachipfeka uniform dzavo. Dai raipindwa nedenga, dai denga raipindwa neuniform, pana isara here? Tese taitonosonesa, chero ini ndiri pano ndaitomanya unosonesa yangu. Ko ndiani mutsvene? Saka guys, ndo nyaya yatinayo iyi kuti aiwa kurufu kwakafamba zvakanaka, vakachengetwa havo, mhuri yavo yakamira nayo, asi vanhu vechechi ndo vaakuda kuramba vachitsvaka nyaya pasina nyaya. Hazvishamisiri zvemujolo izvi zviri kungoitika kwese. Kwanditi takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri, touka nyika yacho, ndo zvazvinoitika. Uyo asina chitema, bhaibheri rinototaura kuti kana ukati iwe hauna chitema, you are actually making God a liar because God said for all have sinned. Saka chinoshamisira chii pana bishop? Bishop sinned and he fell short of the glory of God. Zvaingoda Jesu chete kuti vavasefi, kwete kuti vanhu vave ivo